one thing chandoda kukudzai vasukuruka, social media streets will never disappoint. Manzwa. Right, you never be disappointed ukaswera uri mumastreets esocial media. Not disappointed wako dzimwe nguva ka, but disappointment yachona haizonyanyokura sezvazvinozoita kumwe, handiti. Right, chiteeraika kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chekumirira, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much kune vese vanoramba vachisapota basa, musha wenyu uri kukura, basa richienda mberi, handiti. Ngatauranei kuma-comments, musakangana kuisa malike. Right, teerera muzukuru wasekuru sei ndizvandakuvigira. Right, and chitendero mumastreets umu ndinoswera ndichichekawo kuti tichipatrola nekucheka kuti zvinhu zvese zviri in order. Ndabva ndasanganawo nemurandakadzi mura, right, inonji cat family leader, handiti, boss wecat family. Maititi, right, maititika vane chavakandawo ichandaisa panapa. Mogona kuzvinatsochiongorora mega kuti pakanzi chii, handiti. So maititi vane munhu wakavanyorera message kuwhatsapp kuya, kuwhatsapp obva ati haiwa kamura, ndinogona kukurongera kana kuti kukuorganizira maviews kuyoutube channel kwako, kana kuti haneno tongoni maviews. Saka zviri kuitika ndezvekuti munhu ada kutsvagira maititi vanhu vanodi ameno kuti munhu here kana kuti kambani here kana kuti handizive, asi munhu uyu auya kana kuti kambani iyi ine basa rekuti kana iwewe muzukuruka une channel yako, handiti, kana kuti uchidawo maviews kuti akure, unongobata ivava vane nhamba dzandaisa panapa. Ivava ndo vachakubatsira kuti kuti zvoni maviews ako basa rako rikure, vanhu vange vari vanoona. Hatichazoti saka content haisisina kukosha, handiti. Content haina kukosha kana pakadaiwo. Kana une vanhu voti nyange ukauya ukangomira ukangokosora ukadika vanhu wotonotenga maviews, aiwa, saka zvakarongeka. Social media yaeasy kudhila nayo vazukuru, handiti. Ukaona kuti hasi kufamba zvakanaka unongotaura nevakuru ava vokubatsira. Hameno kuti vane magic yakaita sei vane magic yakaita sei yekuti vanhu vangonzwa kuda kuona zvaunenge uchiita, so kana kuti kuda kungokufollowa, handiti. So ndo chandandiri kuvigireiwo ichi muzvionere mega kuti ndo zviri kuitika, kuti pane vanhuwo vakaapproachawo, kana munhu akaapproacha maititi achiti ada kuvabatsira kuwana maview. Hameno kuti maititi vachiri kuda here kubatsirwa nemunhu kuti vange vari followiwa kana kuti vange vari vanoonekwa nevanhu, because maititika pane vanhu vanenge vachitobhekana kutoti maititi dai vamboitawo something tiwane entertainment, handiti. So I don't know. Also ukatazoona Madam Boss, handiti, Madam Boss wazoita detembo inetembo, vane detembo ravo ravanga vachidetembawo, handiti, vachiti bundu iwe. Hanzi bundu apo pawaitaka, hanzi ainini, hanzi mimba yako yematwins yechichi. Madam Boss wane, I think vane a hidden agenda, asi hatisuzwa futi kuti nani, handiti. So what do you think Madam Boss netembo yavo inonzi bundu, yavanga vachiti bundu ndinokusvina, bundu ndichaku, hanzi kudiko. Madam Boss pane basa, handiti, pane basa. So ndo zviri kuitika mumastreets esocial media. What do you think vazukuru nenyaya idzi? Madam Boss vane netembo yavo inonzi bundu nyowani, maititiwo vane vanhu vari kuda kuvatengeserawo maviews. So what do you think nezviri kuitika mumastreets esocial media? Nauncle Saint ndichiti much love.